Pamusoro changamire, ndiri kutaura nhau yakuti Baba Samushonga wakauya kwandiri waiti pane gomo rine wakuru wedu, saka iye uri kuti ndakapa vana vangu kuti varime pasi, ndikavapa pekugumira kuti musazokwidze kumusoro mune zvinhu zvavaridzi zviri mudenga. Baba Samushonga ndivo vanochengetedza nzvimbo iyoyo. Saka apo akauya vakati, ah, inini wana ndiri kuti ndavatadza, ndikuzama kuti ndiwataurire kuti ah, umo makukwira umo mune zvinhu zvawaridzwa, makomo ewaridza amakuenda, saka wana vari vari kuita. Saka apo akauya ndakaendawo kuna ishe ndikamutaurira kuti ah, ndiyo ndiyo nyaya yari yauya nababa Samushonga. Ishe akati, ah, horaiti, eh, eh, sabhuku mukuru Chienda ikoko wotsvaga wamupurisa waunoenda naye. Ndakabva ndatora muzukuru wedu akakwira makomo imomo. Zveshuwa takasvika wanga wasati watonhuka pamusoro maningi, wanga wachiri mudzasi. Ndiva tapaona, ndiva tapaona, tazoona baba Samushonga tikati ah, tapaona baba Samushonga. Saka mimi nditaure vana kuti vasati vasasatunhuke pakumusoro kwa ngavadzokere munzvimbo idzo makati makavapa. Tiva taenda vatataurira Ishe mukuru kuti andiro tataura vatadi vataenda. Saka kuzoti gare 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 tizondozwa baba waSamushonga unoti ah inini vana vandadi ndavatadza. Saka Ishe mukuru wakazotombotaurirawo vamwe vacho verudzi ngoti ndivo vana Samushonga. Saka wochimbotaurira vana uzi ai dai mamboendawo motaure nevana avo kana naSamushonga guru wenyu kuti zviri kuita vana vamawakwira umu hamudi mune zvinhu zvavaridzi kuti wakaenda waibva wataurirana nawo tizozvo nyaya yacho inondoramba iri kuendera mberi vatazokwira futi ikoko tondoona hazveshuwa vanhu vatotunhuka vapadenga tatarisa iyo pa mazuva atakatanga kukwira pane dzimba dzitakatoona dziri mudenga imomo saka apa takazokwira kokupedzisira ndipo takazosvika muzukuru wedu andiri akati ko apa ungaba paine zvinhu zvazviri apa dzimba dzatakaona apa izvo ungaba pasisina pandosara ngomba iyi apa iyi yakandova kunga goda because asi pane dzimwe dzadziri kuku hapasisina ka saka zvinoreva kuti matombo ayo aronga ronga ndiwo matombo ayo akabvisa ko vatadzoka vatataura ishe kuti ah, ndiyo nyaya yawo koko ishe isu tatoti tazvitadzawo saka Makazoona vakuuya vachimangara no ndiyo nyaya iri kuti vakomana tavatadza kuti tikuti eh, mune nzvimbo inzvimbo dzewaridzi munoigwa madzishe iko ndiyo ikomo saka ndivo vava kutamba vairima minda yavo imomo saka tati regai tiende kuna changamire totaura ndiyo zviripo. Ndiwo Tamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Tikanyimba chabatwa nemoto. Mwari atibatsire. Hatisina kupedza nguva. Tinongona tongoti kakaka zvataurwa. Kuti muri kurima nzvimbo inoyera mamakarambidzwa. Ndinopindurawo fungai pamushonga. Ndinopindura parunzi kurima mugomo. Inini handina munda unokwira mugomo. Nditori nemuganhu wekuti kana sabhuku wacho kuti nhasi hambai sabhuku mundipandudzire pandinogumirawo imi havatopasi. Takafamba mumunda imomo paine mwana waishe Kivu, mwana waishe Jeremiah. Ngatendere iwe hausiriwo ari urima kusvika kune makuva kumusoro ndiani? Ngati panzvimbo yacho iri kutaurwa, zita ndinonzi Blessing Samshongo, ndinogara mubhuku rekwaMukoyi, ndasabhuku Mukoyi nzvimbo yaMambo Mutasa. E, panzvimbo iri kutaurwa inonzi yacho takarima tichikwira mugomo mune makuva. At first kuti titange kurima munda iyo takatanga kurima 2013. Unobvuma here maakurima kusvika kumakuva kumusoro? Ndisingaitisani hangu nharo navanhu vakuru kuti pane makuva here kana kuti hapana, asi zvekurima hedu kusvika pamusoro panonzi pamusoro ndo patinorima kusvika. Makamborambidzwa here? Ah, kunguva yekumashure ndingati sekuru wakutaurwa nezvavo sekuru Samushonga wakauya nasabhuku Mapenza uswa unova ndiwo sabhuku anotitungamira waenda iwo wachienda kuna sabhuku Ndoro wachiti tiri kukumbira kuti mutinyorere samanisi yekuti tiende kotongwa kudare raishe Mukoyi. Iwe, iwe, ndinobvunza ba, wakamborambidzwa here kurima munoguma apo? Sabhuku vakauya vakangoti imimi pamurima apa gumai apa musarambe muchienda mberi. Saka yorupfuura. Wamadii? Kubva pakauya sabhuku ipa hatina patakazopfuurira kuenda mberi takangoguma ipapapo sabhuku vangongoti rimai apa muchiguma. Saka sabhuku waya kodini panapa nhasi? Saka wauya ko. Kana kana muri kukomplaya kane zvamakataura. Saka nhasi sabhuku wakamangara nyaya, wakamangirei nyaya iyi? Handizozivi hangu pakugarisana kwemadzisabhuku nekuti sabhuku wacho wakauya pakutanga havasivi sabhuku Mukoyi ava pa. Izwa. Asi ndisabhuku. Usacreate situation isipo. Kana wakuti vanoiya kuti handizivi hangu kurarama kwatinoita nemasabhuku wati uti Uda mapenzi okotagari vana vano. Vazvizwi. Iwe sabhuku wako ndiani? Ndi sabhuku Mukoyi. Sabhuku wani? Mukoyi. Ndiye kamukoyi. Ndiye kamukoyi. Ndiye here akakupa mugano? Aiwa awa havasi wakandipa mugano. Wakapiwa mugano nani? Na vanobatira sabhuku Mukoyi kubhuku ndi Samapenzoswa asi wakandinongedzera mugano mwana waishe Mukoyi anonzi Kiwe Mukoyi. Eh, asi mugano iwo wakanongedzerwa uri kuteedzera here? Wapadenga. Iwe uri padenga. Wapadenga. Padenga pane makuva evanhu kare kare ndopavari. Saka sabhuku adzikauya. Wataura wega kuti waapadenga ndopawaari izvozvi. Iwo semanongedzera wangu akati ehongu ndopa padenga ndopati asi iwo semanongedzera wangu akatiita saMukoyi wangu wakati imimi munorima apo panorimika asi miti mihombe kana kuzopinda mumapako musazodini musazoteme miti mihombe nekupinda mumapako. Dai kunzi uyu kauyu uri kuteedzera zvaakataura kuti musaitika padai musiri panapa but the fact yekuti muri panapa it means hamuna kuteerera pazvamakazi muite. Hamuna kuteerera ba toramba totora panapa kuti nzvimbo dzinoera dzinoera siyanai nadzo. Handiti kana wari wari kutaurira wari wari dzenzvimbo kutaura kuti usasvike panoera imi moramba muri kuinsista kukwira gomo umu mamurizi musakwira. Because ukaona sabhuku akutoita sei akuuya kudare kuno akutoda rubatsiro kakuza akutadzai isaini yekuti akutadzai. Iwe gara pasi nekutadza kutaura. Uda kutaura izvi. Kupindura hangu paruta. Wati hausi kurima iwe urima. Iwe wada kupindura. Urimo. Right, it's okay. Sabhuku. Chidzokai navanhu ava. Endai munovape mugano paunofanira kugumira. Ukoma kuri kukwesa ishe kukwesa kubvira kunesa ukoma baba wacho kuti azouye wakabvira kuti ndawatadza wana ndakavapa mugano kuti musakwiremo mune zvinhu zvewaridzi gumirai mujinga pasi apa murime pasi apa muindotendera muri pasi asi iwe wabva wadii wabva waturuka padenga Baba wacho akabvira uya ayi ari kutochema chema ndofunga wauya kakanga vakamboti aiwe aiti ko nyaya iyi onai zvaakuita vana endai futi muone tikazokwira zveshe ndipo takabva tazoona baba wacho uyu makumbo makumbo ndiwo akumisa makumbo ishe ishe uiziva here nyaya eh ndiwo akatotituma kuti nyaya isa ngoti ishe wakauya kwandiri inini ndikakare munhu akauya kwandiri ndinoenda kutaura ishe saka ndakaenda nasamushonga kuna ishe vandakutaura baba samushonga wauya nenyaya yakadai yekuti wana waukira saka samushonga baba ndiye ari kutomangarira wana eh, kwazi wandinetsa ndiri kuwataurira havasi kunzwako wakati handichawandisi kuwagona imimi chidzokai moenda kuna baba samushonga Munovapa chii? Munovapa mugano chaiwo kuzasi wamunoda kuti wadii? Waguma. Waguma. Tisani. Imi vakomana muri kuenda nasabhuku mosvika moratidzwa pamunofanira kudii? Wakatema miti here? Pachena kana wakatema miti takutokupai miti yekosima mosime miti mugomwe mese pawakatema yangu takutokupai miti totokupai miti yakawanda gomo rese kuna rakazara miti gomo iri. Pamusoro. Panzvimbo yekutaurwa changamire wangu ngepekuti ndini Blessing Samshong. Panzvimbo yekutaurwa ngepekuti ini ndandine kandima kandairima pasiri mugomo pasi pegomo pandairima kudhara. Dzoka ipo papo. Right. Ndarima ipo papo sekuru wakauya ndikazi ah muzaya ndoti tigadzire road. Pamutanha inongotibatsira tese pamutanha because tinongorarama nezvekurima. Ngati ah sekuru inyaya yakadini yakanaka but honai kwamuri kuti mimi tigadzire road pacho inini handizorina pekudini pekurima. Zvikazi iwewo zvatakuita panapa ngezvekuti chitipa iwewo kondiwa rako iri raunoti ndiwo rako racho. Iwewo wochikwira worima pai apa pagomo apa. Wakwira warima pagomo apa miti mikuru iyi musazoteme musazopinde mumapako ende for sure takaita izvozvo izvo hatina kutema miti hatina kuita sei. But tati fambe fambe sekuru wana wawo wakazotanga kuzondifonera back wakati ah iwewe tiri kuona warima usvika ukwira apo isusu baba wakatitaurira kuti takakupa uguma padombo ndikati imimi patakapanana miganho yacho nababa wati mamuripo here kana kuti imimi zvakureva kuti inini kana dai mangwana ndikamuka ndisipo Wana wangu imi muchawatorera muchiti kwanzi baba wako takamuti timupe pekufamba chete. Izwa shamwari. Izwa. Zvese zvinotaura zviita zvisina basa. Complaining in this case is your father. Ndibaba wako ari kuti wana vari kupfuura patakawapa kuti wamire ndawatadzawo. Urikuzwa chacho? Urikuzwa? Saka wese wautaura wana usabhuku wese wana nebasa pa. Munhu ane basa ndi baba wako. Akutadza because hausi kuteerera zvaari kutaura. Saka isusu takuda kuti baba wako achibatsirwe ndisabhuku naishe. Kuti wauye wakutarire mugano chaiyo chaiyo pamunofanira kugumira. But otherwise saka zvakandisunungukira here inini ngokuti ivo ndakanga ndatomboa kwakauya nenyaya iyi ndakanga ndapa ini decision yekuti sekuru hazvinetsi ngokuti ndiri kuona kuti mugomo macho mamuri kutaura kufront kwegomo nekuseri zvakangofanana Saka inini zvandakuita ngezvekuti inini zvemugomo ndakudini ndakusiya asi ndikana ndasiya ndiri munhu unorora mone kuya ndakudzoka ndine chii kakondiwa kangu kandairima iwo wakanditi kwaza ah ko iwe ukadzoka ukarima murodhi ko isu tozofamba nepi asi iwo kwawo kwacho ah, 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 ndatoona pane mesi dzako mesi dzako uri kuti inini ndikurima mugomo because ndakasiira vanhu kakondiwa kangu kavanopfuura nako saka you are using kakondiwa ikako sebagaining hanzi azvizvataura wataura iwe kuti wati sekuru gomo rakafanana kuseri nekuseri saka ini ndakuregera kurima mugomo ndakudzika kukondiwa rangu iri pasi kumo ndakunorima asi sekuru vati asi usazotivharire meaning kuti ndopawakabata ipapo kuti uda kuti magomo iworinya aiwa hakuna zvakadaro kana munda usina hauna mugomo achadi kugona endai sabhuku ishe endai mupe munhu garo panofanira kuperera mangwana chaiko hatichari kumona mugomo tichamupa miti tichakupai miti 500 musima wakomana nemugomo iwo ndo punishment yenyu ndiyo makatema yese chauya ndichimiona maisima Takati hatidi miti inotemwa mugomo muno, hatichadi munhu anotema muti. Muri kuenda kofumura nyika dzinzvimbo dzedu dzinoera iyo matemo enyu asinganyari kutema muti wakakurira iwe makore haanyari sei matemo enyu muti une 50 years wakamirapo iwe une 25 years wakuda kuudonedza iwe aiwa Chiendai muite izvozvo sabu mangwana chaipo. Akana waramba mama vatodzoka.